vakomana havasi kumira kubata vanhu vese vari kuexposa chokwadi vachingwadza macitizens enyika yezimbabwe. Vana vatiri kuona vana Thomas Chizhanje panguva ine tiri kuona kuti ndo vamwe vari kwanza vari kuexposa zviri kuitika kunana parenyatwa. Information iri very very sensitive nemamwe maclients nemapatients ari kuonekwa kunzi vanhu vari kutambura kuparenyatwa. Panguva ine tinoti upo mathreats ekunzi ngavasaita zvavari kuita izvi, otherwise they will face the action. Sandapinda mashoko ari kunyatsa kuonekwa kunzi aiwa ne the ruling party ZANU-PF vakomana ava aiwa panguva ino vari kukanganisa. Ndodibo subscribe like out on the bell kuti uina mucrime watch kamoza kuti beva remando rokwati riri verified. Crime watch Zimbabwe inobuda chiposta aiwa vana Chizhanje vamwe kuona apa kubuda nyara chiti. Social media personality Thomas Chizhanje has reportedly received threats of arrest from a ZANU-PF affiliated Facebook page. On his Facebook page, Chizhanje also revealed that he was contacted by a private number and wanted to stop publishing disturbing stories about Parenyatwa Hospital. Over the past few days, Chizhanje has been sharing heartbreaking accounts of patients who allegedly died through negligence. These posts appear to have drawn unwanted attention from within ZANU-PF circles. Ndomashoko ari kuda panguva ino ari kunzi aiwa vana Chizhanje vari kuita basa rakanakisa kwazvo rekuexposa kuti vanhu vazive chokwadi, kuti vanhu vasangorwadziwa vachiona kuti hama dzavo dziri kufa nemacauses ari kuonekwa kunzi hapana solution iri kuitika. Panguva ino hama yevamwe ikafa nethat reason, mumwewo hama yake ichifa nethe same reason, instead yekuti paiswe ma-implementations anoreduce those deaths. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the regime iri kuichibata vana Chizhanje ichiti no, why are you exposing that sensitive information about Parenyatwa? Mashoko ari kuonekwa kunzi ariziva mathreats kubva kune mamwe mahandles and akabva posta pahandle pake achiti aiwa there's a private aiwa account iri kuya ichimuthreatena. Mashoko ari kubuda panguva ino anyatsoonekwa kunzi aiwa in Zimbabwe is now a crime scene. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiti kwechi kana kuma section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.